Nyoka inochika shumba ingwata katake Azishacho nomedza. mira Shumba kuku. ingwata katake Gogo na ishacho imedze munhu. batika so ikataka munhu Maiyo. Naishacho imedze munhu. munhu ndiani ngato sainzi shumba kana imbwa Naishacho imedze inouraiwa uzwa bosi ilika kutoziva kuti ichi chonzuna kufura chizvimwe shato chine munhu wamboiona here Inomedza. ndakaona shato makanazokuudzwa kana Waona mwana ndakaona wayo. usine paketi grade 7 Waona mwana wayo. ukwende mukaona chidaso here Waona mwana wayo. kwayakadya munhu ndikutaurire manje kwamurevo vanga vakamira vari mukadzi nemurume vaida kumisa Musango. malifta saka mufasa akazokiwa nestani avakena inorwa baby dumping vakanora baby dumping avarwa niyo saka zvamakomba aipfuura akaharare akadzokera akaharare adzokera azikomai mavhiro dhama angu mire kanzi murume anga wapinda kunozvibatsira but haana kuita se haana kudzora sevanobva ngoburuka saka danditinoona murume vasvika mukwendechi wechato uripo nestani yanga iri pasi yakatika rini yeye aiwa inenge yani ndarausazore bate amira toni aiwa ayani nguva hayo munhu akarohwa ndarausazore bate Usane magwava. sauri kuti iwe shato kuti haikose Udya magwava. haina mwana munhu mukuru nani But Junior D hanzi hazvingoitika. hazvimboitike Zvinogona kuitika. Rechi iwe usarati haidye munhu. Rechi inorevei. Inodya inotodya. handikwana mainstruments andagwamura ndekutoona kuti zvanetsa kupira unovharavhara kuti haisvike Gobora. ichitamba Chija watore. inoko dzembudzi aiwa iwe mudhara une fobia yenyoka Wambodenderwa nemunyoka ke wakarara. shamari usazvini zvinondifarira ese panenge ndiri inini mai ana ndikakashamu kangu kutodzirova Pakwekutesa anacondas. Plus wakamborumwa nenyoka kwapatisi. apa ndikapinda zvibheshi chandakatomhanywa nenu zvibheshi usandakandovara hospital but chakazondirwadza ndasvika kuzibheshi ndechekuti dhokta kanzi ari kuvana achivanwa 3 apa dzadziri almost kuma11 marumwa papi pagumba yanga iri nyoka tedi unoona muswe anonowanzwa kuti saka kuzoiti nyoka chii naplate ndarandikuona zvakaita mupimbiro andikuona zvakaita mupimbiro andikuona kuti wakatodheme njeke papa wozakangonoti chandisa saka pakasara pakamhedukira mazine wachi 2 saka mudhara paakaona bvunzevana jabata jabata abva atanga pakwiza unzati pisina ndasikazoi pisina yayo inorwa nevana ai mushona Pisina wawa. mushona anozoi mushonga pakakwizwa zvepanakanda kuzvibheshika ndakandatobho ndakatozotonyora nesi kuti ndibude hanzi ndafanira kubaiwa antivenom ndabayiwa antivenom ndozonoparwa kuti varikavechi arimo mukati mumazino Asati abuda. andini ndakarunga Ngabata manzi. zvimapinga zvimagonzo anoniuranga mazino saka anasirobviswa Wangwana zvimapinga zvimagonzo zvekumaindastri waripinga nochikwanana zino saka ndati nyoka makaiwa ari imomo andisinonga kuti charada Mabaya nempangara makwari nyoka. But unoziva kuti Junior D kuti nyoka kana yakaruma munhu inouraiwa. unangwata kumuzwa Aiyo, nyoka yangofana neshumba. Shumba yakanzi yauraya munhu. Snake running. Ende inotozikanwa kunzi iyi ndo yakauraya. uzinge yakufarira imikana muchilavha handitinoepanda bcause ndobaziva panzvimbo toneitsvaga maikitisi chete tongokwanja paposi Zvakatika gore ripi? ziti Haisi last Yatone year. madhoni. Last year wanga uri muCovid kuda kutinyebera. last year ndakazopona Junior D wanga wakwira zvakanaka. pandakasvika pakunyatsoda kaso ini ndikutore bonoza kuti ndabuda muzibheshi ndakanodzoka ndikati vanondifire munhu pabhenji ndika ndinofira kumba ndakasvika nandatenga 6 makotsa nananogara kumba tanga kurwa wairesi yangu Makotsi aita mari ipa. $50 yakanyorwa Uri kunyeba aita dhora. Pawakarumwa nenyoka aita dhora. apa panga Dhora 50 ndemai manje. apana semunhu anga arohwa nenyoka ndizoziya price ndikoza ndakopa sisi ndandauri ndakamboona ndakazomuka futi
Uzana zoti mablango times knows yoza nanda kapi uzoti kwaro nenyuka neta confuse brain ngwa kutotswa material kadasi timuna nezivumbuke zo sine mugandi kudenga kudesinde nenendikutinza desi poison then kamene zvichitika bozi unengoneka muka wega kamkono ngojibwela ka poison minded katsomtsomu semuna nengaite akoboro andadzike kuti nandipe 3 nanda kusakopa 1 tereza nambokopa 1 yadedzera 2 3 mabia asi ndiri 1 bozi ndefana kuti ndimwe semuna waruwa ne poison chandakazoona futi mangwana acho futi ndapelea ndamuka futi tanga kumwa futi uyoti ichi chakaipa ichi ndiyo antivenom yakapenga kaso kangorumwa nenyoka irwa kaso chete yabate zvino hayo Delta inofanira kupa advert uyu ndakapona mazina arimo mukati ani molani mabara akabayiwa nepfuti mumondo asane mabara kwani nomori zvine mabara kupi ko akatorwa nehombe kapfuti iyo muhondo kupi udana wakadona muti aiwa yakari that was time liberation Zimbabwe saka iyo dela uri kana munanga gwaje ndondi badaro zvopiwo mari uri moveti manje mukamuna achora nemachine gun imagine gun akabara kunguti brr akabara ndipinde baba machine gun imagine gun awazimandarweni pangoita incident yekuti makomrezi neuyu wangochinja naye fire ndo pandakangopfurwa muna 7 zvitoda 69 aiwa haswa 69 yombabuze zvemakorota uri wa 7 yomudhareni yakapera 79 zvinomira vanhu uzapura brema yako yenharo sokoti chironda chakadhurowera samakarwa muri 10 years mablam auri chironda chakadhurowera saka ndokuma 7 wakazora 97 muriwo liberator manje collaborator basi akarwiswa negumbo rake saka uchinzwa zvitauro kunzi macomrades musati maita zvamunoita musati matengesa nyika tangai mandidzosera gumbo rangu chirema chakachema chakadai ndio gumbo rakarumwa nenyoka uda kombazetwa manje ndiombokombazetwa gozi harichaita mushe gumbo iro harichaita mushe ndada kuti kana wakandibatsira asi abatsiro pawakabvaita pawa here rekuti zvezvo wakwanisa kuita kuti unyatsogona wakabva wana simba rakawanda but manje woziunya wewe futi unobatsira futi uchiripo ena wose wachona kana ukamwawa zvinopinda futi munocontribute inini pakataka kutumirwai first CEO menadvisari yokapresident ainoyo kana president ziya ndo vatakataka kuenda navo kuhondo ati takasara zvichita tiri vana vadi nana menati takazosara zvikanzi aiyo nimafanira dzokera but tachiwisha kuti tiende kuhondo uri grade 1 manje kuarmy tada kuenda mugaugau ndo kwatatanga kupinda navo tiri kumusha apa mamuri kuma 7 years ako yemwezi kolapu kateme yekolapu inini momuzi yangu paitonzvenga hondo ndavazorwa nepisto kafuti kadiki ke pisto uku ndoko anonisa chache chikwarambo chache ndoyazondiwapa kutipa tokajonerangu dai kuti bum saka bwana kasimba ine base anameshamuka apa ozwana buri hombe chache chepoint ke kudu bum dadaro nandike kwinti ndiri intelligence iyo manje intelligence ndaifarira zvangu
Kozana mena kuzowa vakazimbe ikoko. But intelligence. Mena danga shamwari. Mena tumsari. Ipisto hii. Naro Check it out, next ukarwane tese. Apa esi pisto. Who is the next farmer? Mandarin. Amusikoseka pakete tese. Intelligence yangu handinayo. Ndaura ne K47 pisto. Azitika ukuwe. Tenda kuti tiende. Chimomira timbozo. Utaura isako Morris yangu. Tenda kuti tipurire tese kuhondo. Ndopa vazoenda kumugauga notrainwa. Ino Mozambique ndakazokerera kuMozambique. Ungone makore mangani ba? I was maybe zvimwe 7 years. Wadzokera paMozambique. Ndopa ndakazokera. Angagumbuka semunhu angarohwa. Angagumbuka gumbo rakararo. Mbudzi dzangu tu. Iyo, unozama tese vanhu vaipfurwa. Mira akatiponzwa kana ubani. Zvese, vanhu vakapfurwa muhondo. Zvese, muhondo. Morris. Eh. Muri vanadi. Muri vanadi. Vakabvima vati tanongoroti zvekuti kuhondo tada kutoenda zvacho. Kuhondo toenda kutoenda zvacho. Saka utogona uriwo collaborator. Wo collaborator. I'm not wo veteran. I'm wo collaborator. Iyo vanhu vaipfurwa vasina chavaita but vachinzvenga. Ungona makumenya akanaka zvibude. But isusu keto. Keto. Mabara. Vodi nyoka zvashanda. Bara riri mukati. Uona nyasopikicha unyasoketa. Kwa rambo yachikabata uya. Machine. Kuti chimomira timozo. Kuti chimo Morris. President umbono ndivheto nedhimbo rangu. Nombotibatsira. Rukundirwadza. Hare ndichindirwadza. Wena no register. Unono register. Yasiyeka makeleke. Unonovhetwa, unono register. Ingobvunza Google. Kupi ameno toenda kupi? Udhara wangu ne 88 Manika. Muna Robert Mugabe yakazochinja kuti kwa Robert Mugabe. Akazondiona dada kutundira ndiri pasaidi wakazi. Ukadaza aiwa tisipamwe chete tinakomere. Yeah. Morris wakajaya. Boss baite panonedza kapena. Unafotika. Aiyo muna Robert Mugabe. Ndo yakunzi Robert Mugabe yanzi 88 Manika. Ku 88 yekumsoro. Padhuze pana First Street baba. Ndoko ai register ma comrades ese. Sa already ndoda kuti vandidzwe kuti kana vachiri kutaura ndoya kuti. Nosvike ikoko. Alright. I'm prepared kusvika. Nana Bernard Muzarezvo iwa those my top guys esiyewo ese. Ndakatombofamba nawo. Asi mole hasi kunyepa zveshwaka. Ngozi inino ndakarwisa ndiri mudiki. Ngozi pfuti dzaishanda. Apa ungari umwe wangaperwa nemabara akazoshandisa rabanga. Yakupinda apa muzeipa pfuti. Slotin. Maita bro.